Kufa. That is why maona vanhu vati no, hatichadi, havachadi vanhu. Sei vanhu? Don't force people. Vanhu ngavavhote murunyararo. Hakuna kana one munhu weTriple C waunonzwa achinzi aponda munhu. Hakuna munhu weTriple C waunonzwa kuti kwai waponda munhu. They don't do that. Ndo zvinoratidza brain, ndo zvinoratidza peace, kureva kuti ibato rinotungamirwa nemunhu akadzidza, munhu anotungamirwa nengirozi, munhu anotungamirwa nemweya mutsvene, kwete mabhinya ezara anotungamirwa nemweya yetsvina. Vanhu havamanikidzwe kuuya kumusangano. Ndeukupi kwakambonzwa kuti Triple C iri kumanya ichitorwa nemabhazi? That is why makazosvika paextent yekuti hakuna mumwe mabhazi achafamba, kunofamba ZUPCO, muchiitira kutora vanhu. Makatadza kuvadzosera. Now people are suffering in Zimbabwe. How many millions run away? Vanhu vangani vakatiza Zimbabwe? Izvezvi Zimbabwe ngainzi yanaka. Now muona vanhu vese vachidzoka munyika, vachitanga mabhizinesi, mabasa achizaruka, vanhu vachiita zvakanaka zvinoonekwa. But mukangotendera ZANU PF kutonga, mamama futi 5 years memuchitambura, muchipuhwa nhoko dzezvironda, muchiudzwa, "Ee, takahwina, ee, takazodai." Hapana. Either vashikidzira kusvika papi, Zimbabwe, te listen to me, either vashikidzira, either vati rerun, hakuna rerun inoitiwa. Wamama, wamama, warohwa, warohwa. Hakuna mubatanidzwa wenyika weZimbabwe. Advocate Chamisa, chero zvikanzi huyai tiite mubatanidzwa wegovernment, rambai, tongai nyika yenyu mega. Ngavabvume defeat, ngavabvume kunorima pambaira nemadhumbe, ngavabvume kunofudza mombe kumaruzevha. Vana Scott vakutotanga kututa mabhegi izvezvi, vana Muliswa vakutotanga kututa mabhegi izvezvi, kuenda kwaZvimba, kuenda kumapurazi kunorima. Vana Scott izvezvi vatorongedza, vatorongedza. Munhu anga agwayiwa next, uri kuteerana nevana vako, nevanhu vako. Vamwe vari kuridza mhere nekuda kuTriple C. Chamisa ashungurudza vanhu. Kukushungurudzai, haana munhu waakatenga, haana munhu waakabhadhara, haana munhu waakafosa kuvhota, haana munhu waakakanganisira, haana munhu waakauraya. Muona kutonga neropa. Every year panoitwa mavotes, panodonha munhu. Every year memuchida ropa remunhu. Nonga n'anga dzenyu dzakakuudzai kuti paevery year urayai munhu. You kill people, you are killing people in Zimbabwe. Machembere ekumaruzevha aneta. Mayouth amuri kungora muchimanya muchipa ma10 rand aneta. Hapasina munhu asina kuneta by now. Munhu wese aneta. Musachikidzirwe nevanhu, musakurudzwa nemakongwa nemunyinidzo. Tazviona zvamaita, zvapera. Tazviona zvamakaita, tikakuona, tikakupai mukana more than